Sekuru Oliver Mtukudzi. Zviri kuitwa namama Selma pa internet. Andione zvakanaka. Nekuti even gogo chaivo. Gogo anotombofonerana namama Selma kuti vaonane. But andizozive kuti vakatadzirana papi. Nyaya ya Selma Mtukudzi pamwe chete na mainini vake anova Daisy Mtukudzi yadzoka zvekare mudariro. Nyaya yanga yambonyarara, nyaya yanga yatonhora padande mutande apa, asi iri kutaridza kuti iri kungoramba ichidzoka mudariro. Mazuva mashoma yanga iri mudariro nenyaya yetsaona yakasanganikwa na Daisy Mtukudzi. Asi nhasi kune mukomana wechidiki azoti pamwe angakwanise kuudza mhuri yeZimbabwe kuti inzwisise divi raDaisy Mtukudzi, sezvo pari zvino vakanzwisisa divi raSelma nemukoma wake Sandra Mtukudzi. Asi panapa tinotenda ari kutaura iye kuti magogo havana dambudziko namainini vangu Selma. Asi nyaya iripo ndeye kuti iye mukomana ari kutaridza kublema Selma Mtukudzi, ari kuti gogo vanomboita effort yekuonana namainini asi zvinenge zviri kutaridza kuramba. Akati gogo Daisy avatori na kana social media page, havana social media account yavanobatika nekuda kwekuti ndohunhu hwavo, havadi kuwanikwa pa media, havadi kuonekwa apa social media zvakanyanya, vanoda kurarama upenyu huri private, ndokutaura kwaita mukomana. Zvakonzera kuti pave nekutauravo nekuona kwakasiyana siyana neruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Vamwe ndo vari kuti mwana uyu aita mutete nenyaya iyi, ngaasiyane nayo. Vamwewo ndo vari kutambira mazuva ake zvakanaka, asi vazhinji vari kupopota kuti aita mutete, haakwanise kupedza dambudziko riri pakati pevaviri ivavava. Makadii mhuri yeZimbabwe? Sita raundi inoitwa tinotenda jera nyama. Ndinova ndiri mwana wemwana wagogo mai Daisy. So gogo Daisy ndindogara nawo, ndiri muzukuru wavo. Gogo Daisy vanova vanga vakaroorwa na sekuru Oliver Mtukudzi. Zviri kuitwa namama Selma pa internet. Andione zvakanaka. Nekuti even gogo chaivo. Gogo anotombofonerana namama Selma kuti vaonane. But andizozive kuti vakatadzirana papi. Then gogo vanonzi vakaramba kuenda kubroadcast ya DJ Ola. No, havana kuramba sekuti gogo munhu asingaite nezveizvozvo. Gogo munhu wekuti atomboonaka namapages chaivo chaivo. Gogo wangu ka ipapo ndovachenesa. Handizivi hangu kuti pakati pevanhu ava ari wrong ndiani, but dai sekuru varipo, sekuru Oliver Mtukudzi, ndivo vaikwanisa kudiferensa vanhu ava kuti ari wrong ndiani apa neapa. Nekuti mumwe nemumwe akona dambudziko zvaizvezvi. Gogo anozama nenguva dzakawanda kufonera hanzani mama Selma kuti vauye kumba, but havauye. Saka dambudziko iri rakatioma, tibatsirewo mhuri yeZimbabwe.